Ini ndinonzi General Fire Colosso, Baba Junior Nkwasha Mrombo, wezhira wezhara wezhowezha umagwazha umaproposho. Ndiri Nyanduri pedu pamasvingo apa. Ngoti poetry haitange nokuti poetry yakagara iriko. Chaungangoita kuzodiscover talent. So ini ndakadiscover talent rangu muna 2017 pandakaita first poem rinonzi Nkwasha Mrombo. Yeah, ma-challenges aripo. Ma-challenges arimo muindustry ndeyekuti uite ma-poems pamwe pacho zvaita as if poetry haisi relevant, zvokuti unogona kutoshaya kana vanokwanisa kubatsira kuti uite zvaunenge uchida kuita, zvaunofila kuti ndokwanisa kuita. So apa hangu ndafara kuti Nash TV yakwanisa kutionawo sana Nyanduri. Zvinova zvinhu zvinotifadza chaizvo kuti Nash TV yakwanisa kutionawo. So financially poetry yanga iri panguva yakaoma. Sando ndingangoti ma-problems atikusangana nawo. Yeah, pama-dreams kwete ini ndega asi poetry seindustry tiri kushuvirawo kuti tisvike kumberi, nokuti kumberi ndokwatakamirigwa. Tiri kuda kuti tikwanise kukwanawo pose panokwana munhu anongonzi artist, tisave tinosarira kumashure. I'm also into acting. Ndinomboita maskits, madrama, ndinokwanisa kuacta. Ndingangoti zvangu munhu anonzi Nyanduri anokwanisa kuita everything. Anogona kuimba, anogona kuacta, anogona kuita zvese. Saka inini hangu ndinonyanya kuita poetry neacting. Apamborina zvapo chinonyanya kushamisira nekuti ma-poems anobuda mune zvinhu zvatinogara tichisangana nazvo every day, zvatogara tichingoona. Ndo patinokwanisa kuona kuti upenyu hwatiri kurarama hwakamira sei, then totokwanisa kuburisa something kubva pazvinhu zvatinongoona every day. Hapana zvimwe zvatinowana zvokuti zvinonzi tinorota or something. Yeah, ma-projects aripo. Tine ma-projects atakaita neNash TV ari kubuda zvawo manje manje, muchaona anenge achibuda paNash TV. So ndo ma-projects ari kuuya. Saka tarisira zvakawanda, zvimwe zvacho ndo zvichabuda paNash TV. And tafara futi kuti Nash TV yakwanisa kuti aiwa pane ma-projects amakaita muchakwanisa kuwana 100% yecontent yenyu. Saka zvinhu zvinongofadza kuti amana tichazovawana here vanhu vakadaro in future. Saka Nash TV rambai makadaro, musaitire ini ndega asi nevamwe. Pa social media munokwanisa kundibata pama-platforms ese. General Fire Colosso official ndo YouTube, then General Fire Colosso ndo Facebook, Instagram General Fire Colosso, TikTok tatokwanisa kucreaterwa ma-platforms acho neNash. Yayo vatsigiri rambai sure makatitsigira, rambai muripo, tinovapo nekuti muripo. Thank you so much. Murambe makadaro. Wuduru, Studio, Muto nama 00.